Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndekedzai tibva tapinda messages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndakapiwawo chirwere my first husband akazoshayika zvake. Ndakaroorwa apo pandainge ndichiri 18 years. Murume wangu mukoma akazofa apo pandainge ndava 21 years. Gore iroro patabatwa chirwere mushure mekunge murume arwara mukoma zvekuti ainge ava kusakwanisa kana kuita sei. Ndiro gore randakamuuraya. Iwo ndiyo secret yangu. Ndakasanganawo nemurume wangu. Iye basa rake ainge achiita zvekudriva makombi. Ndainge ndichitodzidza private school ende vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vaine mari. Parents angu vakatombondudza kuti munhu wako uyu siyana naye, haana zvaanombofa akakubatsira nazvo mukurarama, achangokukanganisira zvidzidzo zvako. But nekuda kwekuti I was in love mukoma, ndakasvikawo pakubatira pamuviri. Parents angu vakandidzinga pamba ndikatizira. Ndatizira, that was when I discovered kuti ainge ari munhu ainge ari married, even though vainge vachiri pakati pekunetsana iye nemudzimai wake. Saka takagara mukoma saizvozvo, asi ndainge ndava kutoita sekunge munhu ainge aiswa pabarika. Apa mukadzi wacho dzimwe nguva aikwanisa kungouya pamba pangu because ndainge ndava kulojerwa somewhere else. Obva aita zvaanenge achinzwa kuda. Aikwanisa kuti akangosvika pamba ipapo aikwanisa kungodurura mafuta ose pasi, hupfu hwose pasi, hembe dzangu achidzirasa panze. Saka murume wangu akazondiroora akabva ati ainge ava kusada the first wife because she was too violent. Tikazotanga kugara zvedu in peace. Amai guru vakazoroorwawo neumwe murume vakabuda muZimbabwe. Saka tava kugara saizvozvo mukoma. Ndopandakaona kuti murume ainge akandiroora iye ainge asingagutsikani because ainge ava kudanana zvekare neumwe mukadzi aigaramo muraini imomo. Saka ndakashayawo kuziva kuti ndoita sei. Apa kukecha mahure achitoita zvekunotenga bonde, achitondisiya ndisina kana chikafu. Aisarudza kunotenga bonde. Ndaizoti kana ndikamubvunza aizonditi mari iyaya ndazongoidyiwa. Ende ainge ari munhu ainge ari honest. Aiti kana akahura ukamubata ototi sorry apa doro. Aiti kana akabuda makuseni musi waanenge asina kuenda kubasa aidzoka late, mufunge zvenyu mukoma. Apa akadhakwa achirutsira mumachira. But nekuda kwekuti marriage ndainge ndichida, ndakaramba ndakashingerera. Takazobatwa chirwere mushure mekunge murume wangu atanga kurwara. Ndakazviona mukomanashi apo pandainge ndava nepamuviri kuti there is something that is wrong with me, because ipapo mukomanashi ndakangotanga kungoonda vanhu vachiti inhumbu. Apa ndainge nditori nebody hombe, but kubva zvandakazobatira pamuviri ndichizonozvara handina kuzokwanisa kuzorecover until ndazototanga kunwa ARV. Zvadaro mukoma murume takazoti taenda kuchipatara. Ipapo patainge tava kutoona kuti munhu uyu anokwanisa kutofa, akatoiswa paoxygen. Saka akazotestwa neniwo ndikazotestwa, tikabuda tose tiine chirwere cheHIV. Tikabva tachizoenda pachirongwa, asi murume wangu handina kukwanisa kumuregerera sezvo ndainge ndichimupepa. Mukomanashi ndaimupa birth control pills ndichimunyepera kuti ARV ndiwo aainge achinwa. Murume wangu akasvika pakungofa, akaita gore rose mukomanashi ndichimupa birth control pills iye asingatozvizivi kuti haasi ARV. Ndoda kungoreurura kuti ndakauraya murume because ndakatadza kumuregerera kuti andipa HIV. Ndakati ndoda kuti AIDS inyatsokumusuka kana aifungidzira kuti he is going to recover mushure mekunge ava kunwa mapiritsi
manje anoreva nhema, haana kukwanisa kumuka murume wangu. Ndo zvandakaitawo izvi. Mwari ngavandiregerere. Handina kuzogumira ipapo nekuda kwekuti ndainge ndava nebitterness against everyone. Murumewo akandiroora, handina kunge ndakamubudira pachena kuti ndiri HIV positive. Mapiritsi angu mukoma ndaingogara ndakamahwandisa pasi pemattress. Aiti kana abuda aenda kubasa ndo pandaisara ndichinwawo mapiritsi iwawo kuzosvikawo iye azobatwa HIV. Asi I think kuti ainge aine girlfriend because haana kana kumbogara akapopota kana kuita sei. He was even apologetic kwandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi bitterness ndiyo yakakonzeresa mukoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Yo, zvakangooma hazvo vedu we, hanzi mukoma makadii zvenyu. Eneniwo ndakapiwa makore anokwana iwo kuita 10 ekuberekwa. Saka idzi ndo mhiko dzangu dzandinoita, uye zvekare I move between Masvingo, Bulawayo, Vanamutare kwese uko ndinoenda nemuno muHarare. Saka ndine vanhu vangu vanoshanda kumamochwari. Sezvamunongoonawo kuti munyika zvinhu zvakaoma, saka vanhu ava ndinovabhadhara $100 per sample. Saka mukunoromba kwangu kwandakaita, ndakaromberawo kuZambia ndikabva ndanzi ndichange ndichizoshandisa sikarudzi dzevanhukadzi vanenge vakafa. Saka ndinofanira kuti ndinge ndichishandisa mvura idzo dzinenge dzichibuda musikarudzi dzavo. Saka ndine vanhu avo vandinoshandidzana navo. Vanhu ava vanoshanda mumamochwari. Ndakapiwa makore iwo anokwana kuita 10 kuti ndiwo makore andichararama ndichinakidzwa neupenyu, uye zvekare handifaniri kuti ndinge ndichizoita mwana ende handifaniri kuti ndinge ndichizoroora. Asi vakadzi vandiinavo mulife mangu vakawandisa. Vamwe vacho ndinotovashayira nguva nekuda kwekuti ndine mari. Hakuna mukadzi anondiramba, asi vakadzi ava havatozvizivi kuti pose pandinovapa mari yangu yandinovapa, mari iyi mukomanashi inouya ine makesi ekuti kana munhu akazviziva anotambira kure neni. I curse these women, they will live loveless lives, ende vanozogarwa nemashavi echihure, ende vanozova marombe echikadzi. Aya ekuti kana akabuda munyika haazombofi akafunga zvekuti kumusha kunovakwa kana kuti kunoitwa sei. Vanenge vava vakadzi vaya vanonzi they do belong to the streets. Iniwo chakakonzeresa kuti ndinge ndichizoromba kubva muhudiki hwangu. Ndiri munhu akasangana nemasituation ainge achirwadza. Chekutanga chakaitika, baba vangu vakaisirwa nduru yegarwe nemukoma wavo. Bamukuru vakatora mombe dzose idzo dzainge dziri dzababa vedu. Baba vangu mukoma ivo vainge vachishanda muHarare, tainge tichiri kugara kumaruzevha ipapo. Saka mwedzi woga woga baba vangu vaiuya nemari vachipa amai mari kuti amai vange vachizotenga mombe. Saka baba vangu vakazogumisidzira vava nemombe dzaisvika kuma 30 something, asi hama dzavo vazhinji vacho kana madhongi vainge vasina. Vakanzwirwa godo nehama dzavo, vakazoti nerimwe gore vadzoka kumusha ndipo pavakabva vachizoenda kuBhawa vachinonwa doro nabamukuru, vakaisirwa nduru yegarwe mudoro kwava kutofa. Baba vangu vakafa, upfumi hwavo hwose mukoma hukatorwa nabamukuru, zvekare nedzimwe hama dzababa. Tikasiyirwa mombe imwe chete, mombe iyoyo mukoma ikabva yachizofa. Saka ndakangokurawo ndiri munhu ainge achitambudzika, ndikazosarudza kuzoromba mushure mekunge ndaudzwawo nemumwe murume kuti iye ainge akanotengesa upenyu hwake kuZambia. Ndo zvandakaitawo izvi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi shungu dzekuti ndinge ndichitotendeuka ndinadzo, but pekutangira ndipo pandisina, because ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichipfugama pasi ndichinamata, nekuti kana ndikadaro ndinofa same time.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinotevedzerawo zvirongwa zvenyu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 49 yese kuberekwa. Ndinogarawo kunoku kuGokwe, chaiko kwandigere handichatauri. Saka ndinoda kureururawo kuti ndakagadzira mwana wemunin'ina wangu kuti ange achizofira kuSouth Africa mushure mekunge atanga kubudirira muupenyu. Saka ainge ava kuita zvekudriva matrack. Nerimwe zuva ndakati ndakatogara zvangu panze ndichitodziya zuva, ndo pandakaratidzwa vision. Ndakaratidzwa vision kuti mukufamba ainge achazoita mari uye zvekare ainge achazototenga matrack akawanda kwazvo. Saka ndaita vision kudaro, ndo pandakabva ndachizoenda ndikanotaura nevamwe vangu ndikati ini handidi kumuona mwana uyu achibudirira, nekuda kwekuti kubva zvaainge akaenda kuSouth Africa ainge akangonditengera kambudzi ako kandakangoshandisa kuda about 2 weeks. Kambudzi ikako kakabva kangonyarara kakati zimu. Pandakaenda nako kune vanhu vanogadzira mafoni ndikaudzwa kuti kambudzi ikako kainge kakambodonera mumvura kakasabviswa bhatiri. Ndakabva ndachizonzwa ndichimuvenga nekuda kwekuti ainge akandidadira kuti unganditumidzira foni iyo yawakambokanda mumvura kokungondiudza kuti ndiri kukupai chifoni ichi but chiskoro uye zvekare akanditengesera matennis awo ainge ari oversize. Kwava kuchizonditengera Zambia, asi amai vake akavatengera Zambia ikoko kuSouth Africa rainge rakasimba kudarika iro raakazonditengera kunoku kuZimbabwe, izvo zvinhu zvaakazondipa. Saka ndainge ndiini chigumbu naye nekuda kwekundizvidza uko kwaainge akaita. Saka vamwe vangu vainge vakamirira kuti ndinge ndichingovapa the go ahead. Ndakabva ndachizopiwa rimwe ruva iro randakanzi ndinge ndichienda kunodyara pamba pavo. Ndakaita saizvozvo, akapondewa kuSouth Africa. Saka chavasingazivi ndechekuti ruva iro randakatodyara pamba pavo ndiro iro rinokonzeresa mamwe matambudziko avo avanosangana navo mukurarama, uye zvekare ndiro rinondivhikira kana kuri kunzi akada kumuka achida kunetsana neni. Pavaidiridzira ruva iroro, mwana wavo kuSouth Africa uko ainge achitovhimiwa nemweya werufu. Ndangoti ndinge ndichingoreurura. Izvi zvekuroya handitozvidi. Ndakatokupiwa uroyi uhwo nagogo vangu. Ndainge ndisina kana choice, uye zvekare kuti ndinge ndichitendeuka zvemazvokwadi handikwanisi, nekuti zviri muropa rangu. Kana ndikada kukwikwidzana nezvinhu zvandakapiwa nagogo vangu zvinondidzipa zvikandiuraya. Ndakatombopotsa ndaurawa nerimwe gore mushure mekunge taenda tikanobhabhatidzwa nevamwe madzibaba vainge vauya kuvillage kwedu. Saka vakanditi, imi amai, handidi kuti munge muchitaura anything, chandinongoda kungoita ndechekuti ndoda kukubhabhatidzai. Saka ipapo mukomanashe ndakapotsa ndavaendesa nemvura. Ndiyo secret iyi yandiinayo muzuva ranhasi. Nyaya dzandiinadzo dzakawandisa, asi ndangoti ndinge ndichingokuudzai kuuraya kwandakaitawo mwana uyu nekuda kwekuti ainge ava kudriva matrack. Ndikaona vision yekuti ainge achazoita matrack akawanda. Patakazongokonana ndepekuti akandizvidza kunditengera tennis oversize, kunditengera Zambia rine muchika usina kusimba, uye zvekare nekundipa chifoni icho chaakatora akatanga akanda mumvura. Kuzvidza kushoma ikoko here naive dare. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Naimi kozvazvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi pfugama kungoedza kunamata. Hanzi zvinhu zvavakasirwa nagogo vavo zvinotovadzipa. Vakambopotsa vadzipwa apo pavainge vachibhabhatidzwa nevamwe madzibaba. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Mwari ngavandiregerere nekuda kweizvo zvandakaita. Tine muvakidzani wedu ane mwana wake mukoma ava kutochembera asina mwana, even though zvake achigere nemurume wake, but ndakamuita ngomwa. Saka iye akachata nemurume wake apo paainge achiri ne20 years. Hakusi kunzi akazvarwa ari ngomwa, but ndakamushandisira mishonga nekuti ndakangorwadziwa nezvakaitika pakati pemwana wangu nemurume uyo waakazochata naye. Ainge ari murume wemunhu. Mwana wangu mukoma akarwa mukoma Nashe kuti ange achikwanisa kuzodanana naye murume uyu, because dzimwe nguva airohwa nemukadzi wacho ndokubva aramba akangoshingirira chete. Zvino mukadzi wacho akazoti arongedza twake adzokera kwavo. Ndainge ndava netarisiro yekuti zvino mukuwasha achauya kuzoroora. Mukoma Nashe ndakaita BP pandakanzwa kuti next door pamba pevavakidzani vangu painge pachingoridzwa mhururu chete, ndo patakabva tachizonzwa zvichinzi ainge achitoroorwa. Apa ainge achitoroorwa nemurume uyo ainge achimbofambidzana nemwana wangu. Ndikati kusei nai Mwari, sei muchitendedza zvinhu zvakadai kuti zvinge zvichiitika kwandiri? Saka ndakabva ndachizobatwa nemweya wegodo neruvengo, ndikatanga kufamba mudzin'anga dzakasiyana siyana. N'anga yakazondibatsira, pane imwe n'anga yekuguruve ndo yakandibatsira ikandipa mishonga, ikanditi ndichakupai mushonga wekuti munge muchizorara nemurume iyeye, uye zvakare munge muchizogadzira mukadzi wacho kuti azoshaya mbereko. Zvakatangira musi wemuchato. Saka nekuda kwekuti ndainge ndichitoziva kuti vanhu ava ndikuda kuvagadzira, handina kumbonetsana navo. Mukoma ndainge nditori munhu aitovabatsira pamapreparation ose. Izvo ndaitofamba ndichitotsvaka n'anga dzinondibatsira. Saka ndakapiwa mishonga imwe yandakazora musi wemuchato. Murume wake akatotanga kutondichiva musi iwoyo wemuchato, tikazotanga kudanana. Chaainge asingazivi ndechekuti taiti pose paya patinenge tava kuda kurara tose, ndaitanga ndazora mishonga kusikarudzi kwangu kuitira kuti ange achizonopa mudzimai wake hunye ihwohwo hwaanenge atora mandiri, aita sekunge anohudrena onohurasira mumudzimai wake. Saka hunye ihwohwo ndio hwakatanga kudya chibereko chemukadzi wake. Hazvina kuitika nezuva rimwe chete, zvakatora nguva. Pandakangoona kuti ndainge ndatopedza mission yangu, ndikabva ndamuramba, ndikabva ndati iwe wainge umborika mukuwasha wangu. Zvino kana kuri kunzi tikabatwa tirere tose, nyika inoti kudii, plus wakazorwadzisa mwana wangu, ende handidi kuti unge uchizondirwadzisawo. Ndokubva tachizorambana. Akarwadziwa nekuda kwekuti ndaimushandisira mishonga. Saka kusvika pari nhasi mwana uyu wemuvakidzani wangu, mari agere mumari, but mwana hapana. Murume wacho mukoma ndakamugadzira zvekuti asambofa akatsvaka umwe mukadzi. Wanguwo mwana mukoma Nashe ndakazomugadzira akazoroorwawo nemurume ane mari dzake. Mukuwasha wangu handina kana kumbogara ndakamunzwa, ndakamubikira apo pavainge vachiri mukomana nemusikana, ndekuti ndaitya kuti anokwanisa kuzomurwadzisa same zvakamboitwa nemurume uyo wandainge ndava kudanana naye. Ndiyo secret yangu yandiunza pano. Izvi zvekushandisa mishonga handina kuzvitangira ipapapa, ndakatozvidzidziswawo namai vangu. Amai vangu mukoma vaingogangira vanhu nevamwe vavanenge vasina kana kumbotukana navo, kungonokora tsoka yemunhu anenge achizvifambira, votoenda kune vamwe gogo vainge vari vechirudzi votomudira mhepo munhu iyeye. Vaikwanisa kungoti kusei akapfeka miniskirt ari kuda kutitorera varume vedu. Ndiyo secret yangu. Mwari ngavandiregerere pane zvose izvo zvandakaita. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section.